Nai mukauro. Zvotongoramba tichingodya sadza nemazai. Ko kuchitoro kwacho hakuchina huku here? Ko zvotokundwa nemarwaivhi kuchinja mbatya. Anoti akasvika paasvika anotoredzera ruvara rwepaanenge ari. Isu inongoriwo mandikupfeke. Takatenderana wani kuti tombozvinyima zvatinoda tichisungirira. Ndizvo hazvo, asi pamwe tinaito tichirerutsa. Mai mwana, mari yedu yati one day. Lili. Zvoda kutendwa. Tochivakawo musha. Ini ndanga ndane mumwe muonero. Manga mafunga kudii nayo mari yacho? Kutenga chimotokari. Zvamatoti chimotokari. Handioni muchikwanisa kutenga motokari zvinu ini. Unoona, motokari inotibatsira, especially baki. Tenge tichimboda mapotatoes, maapple nematomatisi. Tadii kutanga zvinoda kutangwa first. Shelter first. Motokari tozoitenga tane pokuipaka. Asi zana rangu hauna kurinzwasu. Tikavaka imba yacho paruseva haiunze profit. Asi baki. Ini semubatsiri ndanga ndati ndibatsirewo. Sababa vemba, chiita henyu zvamunoona zvakanakira mhuri yenyu. Makorokoto muzvezviitaka. Munokorokotodzana chii papa? Sevanhurume panoti mupane mazano. Ndochii ichochi? Mota iyi chitori bo. Ochi. Mota izere maronda. Yakakwesheka. Haifambi. Ine paduku paroda kungogadzirwa. Inzwa inotomuka iyi. Maronda hayo kunze asi injini mukaka. Totaura slang. Injini mukaka. Uyu hausi mudzimu wakupa chironda. Ndinonzidzi kuti. Aya ndo mazvokuda. Baby got the click, yo. Click, yo. Click, yo. Chava chief. Chimwe chishafu. Yatove nemari yakudiwa kana akaromba akave nani. Chikwambo chiri nani. Chinodhimanda ropa kamwe pagore. Kwete urombo. Click, yo. Kokuzononoka kudzoka. Apa futi hamuna chamava nacho. Asi masvika apera mapotatoes acho. Kwete. Mota yafa ndichikwidza gomo. Saka mari yacho ndazoipa makanika. Baby got the click, yo. Click, yo. Uku ndokurasa mari muna mukuvisi chaiko. Kubangogogodza kunge mune zvamunoziva. Now you are now spending more time under the car instead of spending more time inside it. Shame. Wabva wazondinyanya. But paya waiva nedama. Yava problem after the other. Ndakuitengesa. Ndiani akapusa semanga atengewo izvo. Ndokurova manje. Wakundijairira. Ndakuitengesa ndo last option. Ndakuudzai, hakuna achaitengai. Mochitoitengesa kuscrap yard uko. Mopiwawo ka 5,000 rand.